Taura zvaufoni sha foni yacho sana magivu yamoto sha wacho sha tumashiri twetwe tune tune black newhite sha mapenguins penguins ari kuCanada nekuAmerica sha chatorwa zvakaipa masnow aiwa azototora kutoisa mudzimba sha mabed ndikuudza tarisa paone yako sha ndikutaurira mapenguins atorwa aiswa mudzimba asarone chando kune mahita sha ndikutaurira vanotora kwakurisa sha area ipi Toronto, Vancouver kupi kuna snow kwese nonsense iyo zvino kunetwa nei saka mapenguins akunedera zvisingaite dzimba dzacho namanje hanzi kupfushiwa nesnow vari kutofoshora izvezvi madhoo kune kambani sha inoita izvozvo nemahuvha ekunze sha uda nobvunza bvunza iyo baba wako chaine chimotika chinongotora snow sha chichingodira munhu ngeri ende snow iyoyo ka inotogadzira zvimwe zvinhu zvakawandisa mambofonerwa nemunhu ari kuCanada afonerwa kune mamotikari anodhonza snow yes zvinenge zvemabhini zvezvi yobva inogadzira zvimwe zvinhu futi bvunza baba wako iwe saka iwe yesha tsoka tsoka peanuts kuti peanuts angabvekwesoko kuyazocheba atiazodza munhu kuCanada asanangurire sha peanuts asha siyani pana iyo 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 mhanya nemessage maitiro maziva pane mwenye kuCanada ndozvandikumutaurira ari muflat sha true story ka inogumira kuno variko ka varikambani madhodha bhini apo hakuna madhodha bhini inenge ichingotorwa inokwevewa haikumotikari imimi uchikanda barara ka kunokwevewa snow inogadzira zvimwe zvinhu zvipi saka iwo nyaya yemapenguins wainzwa kupiwo izvezvi pafoni ka ezvinozvi yapera moto zva mafonerwa Quebec unoiza Alaska unoiza Alaska uizi tinoita kumberi ma Alaska rupi Canada but tinoenda uva sha nokurumesa navanhu nemapenguins saka asha chimbotitaurira pawakaenda kuCanada izvi zvakaitika with pipe band wadzidza kupi papo alright saka ranga rigore ripi no hazviite kuti ite ma70 hazviite kuti ite ma2000 unoita ma80 something eh 87 yeah wakwira ndege yeah Lufthansa Airline makananga kupi manje kuenda ku Ndokukwira maArabs ese. MaGermany. All right, wakwira Lufthansa uchienda uko. Mwana kusvika muParis. Paris, yeah. Ndasvika muParis. Ndakatora zvema think about 2 hours from Paris. From there Paris then I just crossed from kuenda kuCanada. Yeah. Ndasvika kuCanada. Ndakusvika kuToronto. Yeah. Vancouver. Yeah. Ndakanoonana ne mapurisa anopfeka madobs. Anopfeka mabhachi ered. Vari pamahosi. Yeah. Understand? Yeah. Tango miswa tinoenda kuhotera. Hotera handichazivi kuti Minokusanga asati aenda. Akatozoenda kumashure. Akazoenda kumashure. Ndipo ndakanoona chi. Wakatomulaina. Ndakamulaina, ndakamulaina kupi? Ndakakulaina kupi? Aiwa, taura zvako nyaya yako usanyebere. Ndati ndipo ndakanosvika kubackyard. Yeah. Kuona mani. Shenzi musabude. Kune chi? Kune chi? Kune mabhiye. Bhiye kana inoita musnoka ne yeruwa ne yenyesopika. Inoita aja. Unoza muti unowanika kunozi. Sau. Hakuna musau. Sau. There is gums and not gums as such. We call it pine trees. Pine trees. Pine trees. Yeah. Okay. Yeah. There's a peak. Call it. I can't even ascend also. It's a long back. Yeah. Talking about it. Yeah. There's a peak. You know. Yeah. You vanokwira makomo. You could a peak you what call it? Ndakutoikanganwa. Inonzi peak. Inonzi peak. You could, yeah. Wakapfeka boots so. Yeah. Mountain climbing. Yeah, not mountain. It's not a mountain climbing. Mountain climbing. Ore but pakazouya panga ndiriko chichakazoitika pakazouya ma90s. Inini ndakudzoka ndopakanosvika. Andakuona cha. Ndakuti uri pa coffee shop. Yeah. Ndo flat yairoja. Yeah, coffee shop. Musamubviringidze. Mira. Ada kusvika. Mira. Gypsy Rock yanga iri ipapo. Ye black akarwa suit yakaipa. Not yakapfeka iyi. Yeah. Ari pa coffee shop. Yeah. Achirwa Gypsy Rock. Achirwa dena. Yeah. Ayo anga sinobata chinhu. Gypsy Rock. Nefamily yangu. Yeah, family yake. Kuna mwana usingazivi. Yeah. Mveti. Haasi mveti. Muketa. Yeah. Nekuti hazauziye. Muketa zviswa straight kana kukuudza. Yeah, Gypsy Rock cha. Kana ari kuCanada chaanofamba neGypsy Rock. Musamuona ari panapa makangogara so. Famba neGypsy Rock. Saka pawakasvika mamaita sei masvika masangano? Tinambosangana ndangomuona ndakutoenda ndiri not mutrain. What call it inonzi Cape Town munoti chimainenge nemabhazi aya macity bus but not intercape mutransit. Kuda kuti ndirei apo unokuvaisa muheadphones chako. Yeah. Apa unomuchitosevhwa cha kana uchida whisky kana uchida chi coffee cha kuti twasikati tukasaka twechivheti cha munomunosuku airport cha tomuCanada imomo cha heavy cha whisky yeah coffee cha udai utaura straight ka yawo whisky apa nangoro mwedu kuti tuzoti apa cha inobva ingoti nadriver kuti zvokuti tinted ka tinted pane pamakambomwa kofi here imomo kamuningirinzi naimwa sei Zvacha. Ishuwa here kuti hanzi kuCanada ikoko kune mbatutu ikoko. Usanyebero mbatutu ipi. Whisky chete. Just this. Unoza kumira ndakumbokuudza ezvinoizvirira kuDenmark kwakabiwa bhodhoro riri kuita 93 million regime. One bottle. One bottle. Izvezvi muswe ndakuti muswe ichi chitatu. Yeah, 93 million. Bhodhoro one. Bottle one. Yeah. Aiwa gin. Hey, dry gin. Dry gin and talk shit. Yeah. Denmark. Handina kana foni yacho, foni ipi? Ndakafonerwa. Foni haisina moto. Mota isisina. Saka hapana, ndakutaura zvisina. Kwangu usina magetsi, kwangu usina magetsi. Ndakutaura ndizvozvo. 93 million. Kwangu usina magetsi. Kwangu usina magetsi. Saka vanhu vaya vakaba vacho havasi kuona kuti chi maDanish kana maSweden here kana kuti maJerumani here maZimbabweans here, because maZimbabweans agara kwese kubvira neno Arab kwacho, Arab Emirates variko, variko kuEngland variko, England kuriko, Afghanistan variko, hakuna kwasi ko rate yedu isusu manje kana kwanzi kwakuemployiwa vanhu paZimbabwe panapa vakazvara vanhu kwese, isusu tinofanira kutanga kuwana mabasa tiri tisina kutiza handiti, uye ozouya tozovapa mabasa. Kamusenzi havangangouya kuti adzitura kuyazogota, isu totanga tauya zogota kuno towana mabasa handiti, so simple. Iwe ozouya then we create jobs. Kamusenzi ngaungogara. Saka iwo chii chakaita kuti udzoke kubva ku? Inini ndakangouya, handida kunyanya kuda kugara ikoko, inyaya yechando. Nyaya yechando. Ya, chando chakandikwadza, akandikwadza. Ngayoti kana mapenguins akuiswa mumba ko, imagine iwewe. Ini ndinozoita sei? Indachaira zuva paHarare, kana ndikapfeka zvese zvauri kufungira iwewo chara, kune maheater ari Mudzimba. mudzimba mwedu. Kana ndikada kuti ndiende kucoffee shop yacho, handobva ndangofenda ane shando. Iwe ukaona vanhu, kampani inotora mahuvha inosveta inosveta sveta mota dzinoita, kune kambani inotouya futi ichisveta inoiyo zvese nemutara macho inosveta. Ya, ukaona mwana mudiki chaiwo achitadza kusimudza jombo, svino yakazara kudai, kakunoti ko inini munhu mukuru ndozoita sei? Mwana mudiki achitadza kusimudza, munhu mukuru ozvitadza. Pane pakaipa. Pakaipa, une sei? Saka wokutaridzira kuenda here ikoko? Ah, next time maybe. Ah, this time I'm not. Ah, nenyaya yanzi chando chakwira stereki, temperature is too high. Ukarika wapiswa nezuva, wausviba ka. Kone kuda kuonda sadza, wakadya sadza here? Ah, Maidyei? Wozoda sadza. Maprawns. Waidya maprawns. Apa fodya dzinodhura ikoko. Zvaasha handi fodya inodhura kaikoko. Samaibhemi. Masigaretsi. Ah, cigarettes. Peter Staffs. No, Peter Staffs. Ndichikwanisa ma 6 button. Cigar. Mabhema masigasi. Chiko hani boss me. Chakundura uchibheme. Sindiro. Yeah. Chiko hani boss me. Ashishi maybe. Yeah, ndomandeze ashishi. Because inotorimwa kubvira muCanada. Wanzwa? Australia. Australia it's legal. Inorimwa mbanje. Australia, Canada. Kune minda inorimwa zvese mbanje idzodzo. Ne-three countries dzinorimwa mbanje, but haingotengeswa zvimwe zvisirizvo. Ya, unotonoitenga nemalifu acho because inorapa. Kune neminda dzacho, usakungona kuna purazi zvinotorimwa mbanje. Kubvira kuCanada kwacho, nekuHolland. Holland kunorimwa kwese iko mbanje. Madhachu. Madhachi. Muna Holland, okay, don't even understand. Kunorimwa mbanje nekuti inorapa. Asi kuda kunoitenga zvisirizvo unogona Inorapa ichidhaka. Prescription. Inorapa ichidhaka futi ka. Lasha. Vanorima inorapa chete kana inorapa nekudhaka. Ndokurapa kwacho. Okay, ichidhakwa ndokurapa kwacho. KuCanada kuna magunduru kwasiyana nekuEngland. England kune magunduru chavanogara mubaki. Wakarara wakapfura chibhachi newaAmerica. Anenge apfura zvimagirobhisi zvisina maoko zvamubhini ka. Toto right wakatogara Anenge akafanana nekuZimbabwe magunduru acho. Vanenge vari smart kana vanenge vari tsvina. Smart ipi? Kune mune maresa aya, unoziva what call it maresa aya. Kunoka una maresa magunduru aya ana maresa, kuna maresa nditokudya. Andozva. Ya, pabhini ipapo. Ndekupiko. Brixton. We're talking about Brixton. Do you know Brixton? Brixton town. London. Kunosangana maracist ese, maNigerians, what call it, Canadians, no, Jamaicans, Jamaicans, Zimbabweans, Zimbabweans, so many Indians. Yeah. Yeah. Kuno kwauna magunduru. Who told you that? Who said that? Who told you that? That ku England kuna magunduru man. Not ku Canada. Canada Canada unoona magunduru api. Vachite nezvei. Vanofana snow ka. KuEngland kuna snow cha. But tikaenda kwayo. Yeah, we're talking about part of England. You understand, sir? So, but I end up what's called Belfast. Belfast is into, yeah, Scotland. Scotland is so mostly one of my racist. Ah, waita bo asha. Ndati waita bo. Ah,